Zviri sei jamani? Ili Mukuzvigona sei? 2 minutes. 2 minutes inenge zviri. 2 minutes zuro tikubatika apa neapa zvinonyatsoita street. Unonzani? Minzi Magribhi. Unoita nezvi? Ndinoimba Zimdancehall. Une marekodzi? Marekodzi nawo. Mangani? 2. Chimboimba 1 here. 1 ndikwanisa kupa freestyle. Ngaiwezwa. Apana pane history. Munguda chakadaro. Chakadaro. Patani ndrema patani romanyange boju patani vunzakana fantani patani rikudiwa parokeshani patani ndrema patani romanyange boju patani vunzakana fantani patani opa geto zvakaoma pandopfeka Nike ndobva ndabata ngoma rinobaya kunge sipaiki kwandipari timdori tasva ngedutu bike tobika ngoma rinofadza mafanzi vesa like Jehovha mukati blessa mungaite basa tiri kutamba namasi chikoro takapasa vakuru vedu voti vapana tsvagai mabasa takariwana saka takuita pasa kanonziya kasipo kanonzi patali wakarekhodera patali ripageto akakasati karekodiwa kachiri fresh manje unogona kubirwa kama-lyrics hausati wambozvinzwa here ma-lyrics anobiwa zvawo but original vanenge ngori original but wakazvinzwa here zvikuitika ma-lyrics anobiwa zvokuti hanzi vari pamusoro the top 5 vari kuva ma-lyrics kubva pama-upcoming ndakambozvinzwa kuti vanogona ngotera saka chiro ndakarekodha vanogona ngotera kutora advantage kuti handambiri kuti rekodhi yako haisikurira saka iwo anongotora vanongotora kana vachida saka vanongotora advantage saka petuka seipa apa panotinetsa izvo zvingoda kuti ivo vanzwisise kuti vapana vambopindawo. Nemakore mangani kuzviti Mbanewo? Ndine 21. 21? Wazora 99? 96. 96? Kupi? Gogwe? Oh. Ndunirani? Chief Tyre. All right. Saka unotokuluma chindevere mbichana? Mbichana ihe. Soita zvokuno kumedical. Kunotaura chishango. Chindevere totaura but chishango ichi. Chimbotaura 2 words. Chishango. Icho ndinganyimba. Oh. Auchiziye? Icho ndinganyimba ndichiziye. Wakazvarwa ikoko but wakurira kwanani? Ndakazokurira Mugweru. Mugweru kupi kugweru? South. Oh, saka hausi kumasaladzi. Naka. Kumasaladzi. Aiwa, zvinofadza. Saka apa manje kuchikoro wakapedza? Kuchikoro ndakangosvika zvangu kulevel. Wapedza wakaita ma-subjects mangani? 5. Wedzera? Ndakadzidza pakawanda, ndakadzidza paRentals College, ndikadzidza Budiro B College, ndakazopedzisira paZimbabwe Distance Education College. Sei wakadzidza zvikoro zvakawanda uri munhu wani? Pane ma-qualities andaida. Education. Wazoawana kupi? Ndakazopedzisira kuti kwandakaona kuti kwayanani pane mamwe macollege andaimbori. Okay. Saka wanda kuenda normal public school? All right. Aiwa, zvinofadza. Maparents ako mapinyi? So far ndasara ne1. Ndiani? Ndasara naamai. Chii chakaitika una baba? Baba wakashayika 2015. Okay. Saka chikoro amai ndo vaingobhadhara? Ndo vaibhadhara. Aiwa, saka tokurudzira kuti usumuke kauzimdanso ubatsira kaamai nechikafu. Ndizvo chaivo. Handiti. Magribhi mbotaura nemunhu wako sha. Useka Magribhi. Aiwa, anodonedza hapatani inoya. Kona ngomana nyaya yatiri kufesa mzindanzo muno yekuti tina vanhu varingoti akaramba chikoro kana vana zvechikoro zvamuramba akusvita akuimba zindanzo anokuona mani saka taida kuti tauriro chii chiri kunyazoitika kwamuri maartist. Ndisingazivi pane vamwe manje kuti vane vachizvifambisa sei. Indakangoonao iri challenge yanga iri mandiri kwezvibva chikoro ndaingofara chipinda kutamba kwayo saka ndazokura mai ndakabva ndaona kuti
ndikapinda umu muzogona kungoita zviri nani kuexpressa talent yangu vana. Sayo kutoita sine vanhu. I think solution inofanira vafanira vatange vadzidza. Kana vadzidza vaita zvechikoro vapedza vozoita zvavari sezvandakaita ini. Ndakaguma upa ndakaguma ufuishi dena mari ndakazoshayika dei mari yanga iripo dei tiri kune rimwe level yechikoro. Pandakaona kuti so far ndo zvawanikwa. Saka ndoshanda nezviripo. Usaka wangu mngauti wakuimba Zimdance. Nya. Unamboti da kuimba hip hop kana nya hip hop andamboitra. Sanda no unofarira Zimdancehall. Mudhansi unofarira vanhu vakawanda. Unombotaura wakatu wakanyatsoita kuti uimba. Favorite ndofarira Kina. Unofarira Chairman. Kila T. All right. Singesiye Gaffa. Saka sede magodisa Clark and Kish abandon this zvinoreji. Yeah, mabhizinessi yaya ndiraungembera matsvaga zvakuti akamira sei. But munonakiswa nazvo. Zvongodiitira so. Okay. Aiwa ovuyasa vanodiwa munhu wese. Wakanyanya. Aiwa akani. Kani. Watirogara upi? So far ndirogara Kambuzi section 2. Section 2. Oh. Kambuzi mari marare kai. All right. Ogara ikoko makore mangani? Ya, ndifungana ino month h2. Uchangopinda utori fresh. Changopinda. changoburuka. Yesu. Changopinda. Aiwa, saka kana uchikwanisa kuya kuMbare uchibva une 2 months uri kuziva zvauri kuita. Saka zvizvi ukanganisa ipa music yenyu yamuri kuimba yeZimdance. Zvauri kuona zviri kukanganisa. Zviri kundikanganisa kazhinji marketing. Zvoitawo problem dzerecord mari hadzisi kubatikira zvekumhanya. Ndozvo zvinonyanyisa kuti challenge izvo. Saka zvakuda kuti nyatsoitwe chii Zimdance? Takatarisa zvezimdance apapa ndinongoendawo palevhuru riri nani ndombonzwikawo vanombonzwawo kuti zvandinazvo zvakamira sei. Chakuda kunyatsoti chiitwe kwete kuti uende palevhuru. Alright, chatoda kuti nyatsoitwa muzimdance. Boza ungaende palevhuru riri nani usiri kurekodwa usina mari yekurekodwa. Chinyatsoitwe chaizvo. Chandoda kuti chinyatsoitwa akuti kwandiri inini semunhu achangotanga zvo tikaona vanhu vanondisimudzira pamarecordings marketing izvinhu zvandinonyatsoona kuti Unobatika sei kana tongoti munhu acho aripo? Une phone number? Unozotaura tinzwe. Phone number dzangu zvinoti 0739 187416 ndodziri paWhatsApp. Voice call 0777 694323. Vanenge vachida kutaura nani? Vachitaura naMike B. Mike B. Ndozita rako chero chero? Ya, kuti Mike. Kabhi karubva pane zita. Akabhika zvabva zvakuitawo Tyre. Tyre. Ko last name yako cheche? Last name yangu Hwezha. Mike Hwezha. Aiwa. But iwo unofanira kuziva kuti pakurekodha ka wakarekedza kubudisa mari producer haazoshandawo zvine simba kana kumixa Ndizvozvo. because anenge achigayawo mukadzi wake magetsi rent. Saka ipapo unozviona sei? Hauna kana vaunozivawo mufesi wako? Kutsvaga njovu tombokeki totsvaga hatingazoshaisisi titashaika asi techingotiwo kuti pamakosi avo vakatikatirawo show Unoafodha mariyo? $10. Last time wakambobhadhara mari? Last time ndakapedzisira kuita kuGweru takabhadhara $7. Kupi? Gweru. Gweru. Wakarekodwa naGfresh? Gfresh haana mbondirekodha, pane imwe GM Records.
Alright. basement. Saka $7 munhu anotoita basa zvitoita. $7 vanotoshanda kugweru zvizoita nema5. Alright. Ma5. Mitori mustudio chamo. Inosumudzwa mubhedha kana kuti studio chaiyo. Studio chacho ndikuti kuri studio totova tochaisa chitoita. Alright. Aiwa chimbomira kwakadaro. Saka iwo uza kuti una Chimimba here naMagribhi paside pako. Pasiya. Vandisati ndavaziya kwezvina ndisati vavasati vazviintroduce. Wanati kuintroduce. Iwewe Iwe ndiwo wauya ya. Aiwa. Unofanira kutifunza semunhu auya. Hatifanira kukumanyira. Hatifanira kukumanyira. Napanzi ipapo. Ya. Sikanobva ndatongotangira kuno. Hatichetwa Magribhi. Ya. unogara namukoma Chimimba. Koma Chimimba. Makuru wani. Makuru wani. Ofuna kutaura nipa. Ndosaka vasivisa vafulanga. Saka andiwati une tuma number. Akarekodwa. Akakamborera paredio. Pane ako ikunokwa hana pane 98.4 Midlands. Ndokwandakamboenda nawo akamboridzwa. Chimbopotsera one kacho. Tipe panonaka pacho. Ni conscious. Ngachuya. Shoko renyu baba ndazoriyeuka, upenyu hwakaoma chaona wayaruka, zvimwe Satani chandikandirawo joka, asi ndina Mwari ndatozvijamuka ini, life yakaoma zvasiyana nejuka, ukadyiwa nhasi mangwana wobaye shuga, zvinoda kushanda iwe mari uchitsvaga, kutengesa madomasi kana kurova raga. Mwari ndinzweiwo mwana wenyu pandinopfugama, chishuviro changu dai ndazama, pasina imi hapana chandogona. Mwari ndinzweiwo mwana wenyu pandinopfugama, pandinoshanda ndiitewo ndai, mundichengetedze pakanaka sezai. Waigaya chipo wakarova kanamba. Ndanangoona life yekugeto ndangobuda ndisunyo yakadaro. Saka wakura mulife yekushupika kana kuti unozviti hauchinyatsoshuphika. But my imaginations ndikangoona zvechikuitika so ndogona kubuda something. Boza azhinji anoimba Zimdancehall angoshupika 2 minutes. Akutozviti murasta. Iyo akangotenga tuhembe tunyowana amusaladi. Murasta. Akaputa mbanje akuzviti murasta. Unoputa mbanje? Kuburongo. Kufodya. Uri mumagrosari chini? Mafanta. Okay. Saka meditation yako unoiwana kupi? Kuna Mwari? Mukadaro ndezvaMwari. Zvongoyasvika. Aiwa, tikupanzwa. Chimimba umunzwa munhu wako zvakutara. Like B. Komana achina ninga akarongi. Asi azoita matracks akawanda. Aujirova gara uchauri. Aiwa. Zvati Zimdancehall vanoimba dhuruji. Batwa nezvinhu. Vataka kumeditate. Asi unoziva kuti Zimdancehall wafanira Zimdancehall vanorova madrugs here. Vanorova madrugs akaita sei? Aunoziva iwo? Ndoziva nezvandakaona vandakaona zvandoziva ibanja izakanyasa kuona nechii futi mabhurungo ndovandakaona vanonyasa kuona nechii futi palevhel rangu ndo vandakaona. Hakuna vanhu vanonwa madaisbom mapirisi emapenzi Mabatani awangoziva. mabatani yatsana mbomaona ngoti kana usiri mazviri ka vanhu havazonyasi kukuratidza kuti ndozviri vanongona kungoita but usingazwi believe kutambira. hausati wamboona munhu anenge tanga akastroka saati kokutarisa ivo ndakambooona ndo vanenge vanzi vanenge varohwa nemangemba. Mangemba wakamborinzwa Tyre? Saka waifunga kuti rinorei? ndasati ndambonyatsokusecha nezvavo kuti zvakafamba basi but unotamba kasongo yemangemba songa
because chinche chinakidze pepe lyrics flow because it instrument saka flow rikanyatso kupinda unogona kungotamba usingazivi kuti zvokutamba zvikureve but zvingonakidza saka vanhu vanondibvunza inini kuti kina paanotisene mbakodisa na Clark Yankees ndofanira kunge wataura kuti ingotamba kana ichikunakidza kana song ichikunakidza tamba usandibvunza kuti zvinorei ndizvozvo ayo kuziva kunofanira kuti uchiziva but sometimes zokubvunza wacho maindi wanogona kushayiwa mani iwo waitamba kasong nemangemba anenge achirevei yapower rasta unotamba song yapower rasta yemangemba chiremba wotamba futi yekuti iye mabhurungwe handi unotamba futi inotokunakidza zvokuti unotodikitira saka izvozvo ndataura kuti wakashaya munhu kana wani kambozuma unobvunza kuti apa ari kuti chingomana semataurira maita chambotanga kutonetsa ibva izvizvi zvienda kumberi because vange Mbare kuno togona kuti kureva ka wakagara ipapapo sapakaipa ndikakushera kwemaleo usekere chiko Magribhi asa warowa nemangemba akabiswa mazino panyu yesivi ya achitimbira yake chitukasho yekutanga yakarekodwa nani yakarekodwa iripo nayo good unozonitumira ko yechitu yakarekodwa nani inonzi yechitu yakarekodwa naimwarinzimutara nefa crossline records kweru crossline records kweru alright crossline records zvandinoshanda zvandinobata Mwari wangu dai mazviropafadza ndaneta kushandira pasina ndigori munhu wekugara ndichichema zvandinoshanda zvandinobata Mwari wangu dai mazviropafadza zvatava kutanga rimwe gore zvinhu zvese ngazvive nyore haiyaho amuupenyu munhu wese igamba mukushanda uchadzidza zvakawanda everyday ndongoshanda kundingaita sei ndekuti ramangwana rigozojeka panomuka vana vevamwe iwe pepuka azvinhu zvese zvinoda kushandirwa hapana chinouya ugere chamara mushanasi unoufambira izvo zvinenge zvakakufita izvi zvenamo izvi ndizvo zvakakufita bozi kupatani uko kunenge kwati korewe bozi unenge wakutaura pamwe zvinhu zvausikanyatsoziva zvausina kuona zvafanira kuimba song yemangemba usati usikazivi kuti anosenza sei kana wani kana kuti ausati wamboona munhu anoaita kana kunzwa kuti kana akadhakwa anenge akaita sekungomuona chete yes ini njanongo advice yandongo kutaura chete kai most time imba life yako tanga nelife yako uchizoimbawo zvaunozoonawo I think zvinokuitira izi because kuona like kukura kwatakaita izvi takura chinzwa nayo tobva mutukuzina Thomas Wapfuma Thomas Wapfuma asati areleasa song kazhinji kacho anzi aenda kumusha kwaakakurira ongogara nemaelders achingonzwawo nyaya dzekoko kuti zvinyatsobuda but munhu anga ogarawo marari but zvinoda uchimbodzokera uchimbonzwa malyrics yes kundari chichi but iwe une style dzako une mukadzi kuenda ko baby auite riri marari chigweri ndo kwandakagara time yakareba apa kuchitanga kutopinda munomu tikati aiwa kunoku of course tingaita maworks varipo vakaita maworks vakasvika pakupera but pasina zvazvo pasina kwavaenda
Sandaona kuti solution ndiipi kuti ayo kunenge kuri nani kunenge kunobuda maworks zvakanaka so kana kupidza ngaya kumusoro meaning kwarare. All right. First time yangu Marare. It's first time lenguya shangu chifista. Family yako yakamira sei? Une sisters ma brothers? Nema sisters too. Ndo vaombe ndo vadiki? Vadiki. All right. Two my brothers. Okay. Vari muno muZimbabwe ma brothers? Vamwe vari muno muZimbabwe vanaso. Okay. Vari kuziva kuti uri kuimba zvimangemba izvi? Vanozviziva. Hapana kambokutaura kuti wakupengera? Hapana. Taura chokwadi? Hapana. Bozi zvinopengesa kaizvi? Zvinopengesa? Yeah. Hapana vakatozvifarirawo. Saka tikutarisa zvinyowani iri pamberi apo? Hazvinyowani kufarira kutarisisa zvetakuno zvoda kuti ndimbogadzirisa zvinyowani toisa pavanhu tonzwa kuti vanopawo macomments akadii. Tomita sei Chimimba Mike? Aiwa tinogona ukarekodha futi. Saka utaura kuti ngoutaura nebhebhi rako uita chika kasese. Iwewe inda utaura kasese kuti ngoutaura nebhebhi rako. Akati mukomana ane mhanzi yakanyanya studio yapo wasvikirana nazvo. Ari kuchema mari yekurekodha so ukamunochajwa $7 kupaisa kuda kutora kamari kakwapangotsvaga mari mari serious cheche hataurisipa but not stirex zvino uri mupanada kuita saka waita rombo rakanaka. Saka une zvimwe zvauda kutaura here kana vanhu vauda kumhoresa? Vanoda kumhoresa varipo. Mamhorese zvine power. Ndinongokandisa mafia rangu randakasiya pabhiwi pajita especially maproducers andaishanda nawo. Mazita avo kuti vazive. Pana Daraneva Crossline Records to the fullest. GM Records you're the baddest. MC Legion out of Gweru. The Standards Records. Legion ndiye akaimba mafiriji pakaduma. But nadambotaura kuti uri kusaunda saLegion palast number yako. Asi unoswera naye? Hakana. Kungomuziva chete kuti tongogara kudhuze but handina time. Bozi ndo chibaba chenyu kaugweru. Ugweru? Aiwa, I noticed such but mukana ndoinosiyana. Pane vanhu togonawo but havana mukana. Ndiani waungaya kuti ari kumberi kwevamwani? Mberi kuna anonzi Macman arikukomba gorilla. Akaipa anonzi Macman. Asi andambonzwa kana song yake? Nachazoti mukobesi. Asi andambonzwa kana one song yake? Ndozvandotaura kuti maopportunities manje but vanhu vanenge vachigona but kuti vaone way out manje pane pakaipa. Atori nemarekodzi? Akatowanda. Atori nemarekodzi. Uzomutaura kuti ataure nini? Anini namba yake? Ndenamba dzangu. Nompa namba dzangu utaura kuti ataure nini? Ko hama neshamwari dzimwe dziri close kwauri vemhuri vamhorese zvine power. Dama neshamwari. Wataura kuti ndini ningi ndikukusimbisai. Ndotanga kubvita ma-elders. Tangana natete vana baba tete kundi vana baba vese vanondiziva mafriends angu nevekumaraini handingamesheni mazita nekuti vakawandisa. Ndikataura 1 vamwe vanozoda kutaurwawo. Chachimomira ichimboita zvekuvengwa because haisi danger kana. Unonga wakanganwa ngotaurawo vari padhuze nepfungwa dzako. Vari padhuze newe futa ndo. Alright. Tikati turn out Simba Milash to the MC Legion scatter latitude. Wakaipa. Kuma Chimimba. Nema elders isandinawo palapo. Ndapi ngoma Chimimba. Kuma Chimimba tinawo vanapa. Wakatarisa Magribhi. Hawa waita bro.
kufoni number dzokerera phone number yako kuitira kuti vamwe vanhu vanoda kuzokufonera uchinetswa pawhatsapp. Phone number WhatsApp is 0739 187416. My voice calls 0777 694323. Unonzani star yako chaicho? Apo vanachitaura na make sure hove. Wambuti unonzi Mike ngo. Chimazita. Make sure. Yeah. Yeah, zvarongeka manje. Yeah, make sure. Yeah. Yeah, yato hawazopinda manje. Ndakachikupira tupo wakuti kadhapa kwaurapepedzira apa. Yeah. Ndikapiki crossline aka. Zvandinoshanda zvandinobata. Mwari wangu dai mazviropafadza. Daneta kushandira pasina, ningori munhu wekugara ndichichema. Zvandinoshanda zvandinobata. Mwari wangu dai mazviropafadza. Zvatava kutenga rimwe gore, zvinhu zvese ngazvive nyore. Hayahu, amupenyu munhu wese igamba. Mukushanda uchadzidza zvakawanda. Everyday ndongoshanda konengaita sei. Ndokutira mangwana rigozojeka. Panomuka vana vevamwe iwe pepuka. Zvinhu zvese zvinoda kushandirwa. Hapana chinouya ugere. Chamara mushanasi unofambira. Kanyanya. Aiwa mita. Maita basa German. Thanks. Hapana zvatasirira. Sikona kwangu menge mapedzera. Andiri. Uite.